Maherano Felima tunzise sipindele makao. Chitanda chia chaku maliwa nacho kuti ndione kugamuchidza munhu. Vanoti ndipedze ndoga sondo rino toitaiwo maoko to. Chiziviso kuna vamhere. Kereke yatigara ikoko. Mwari wakanaka muzita raJesu, amen. Regai tikwazise Episcopos, Reverend, Pastor, kuunzana amai muzita raJesu, amen. Vafundisi vari pakati pedu kwachigadzirwa here tiri kuti uyu. Tikwazise vafundisi vose muzita raJesu, amen. Tofarira vanoremekedzwa vose muzita raJesu, amen. Right. Nezuro kana pane kumbofara kwandakaita zuro ndakafara. Aiwa soko rakasapotwa. Ukasapotwa kudaro unobva wazwa kuti pane zvimwe zviri kuitika. Dzimwe nzvimbo dzatinoenda vanhu vatooneka vari kuona mai azuka. Chimbozvifarira kuti ndiri kusapota shoko muzita raJesu. Hallelujah. Right. Rimwe zuva nyoka yaigara pedo nebaba. Ndatichi? Ndatichiya? Right. Saka nyoka ichigara pedo nebamba yakanzwa mwana achichema. Ndokubva aramba achichema. Nyoka ikati naizve ndiri neighbor. Kuitira vaya vasingazwi Bhaibheri vanoendawo nenyaya iyoyi. Zvandiri neighbor mwana achema nguva yareba. Regai tinoona kuti chii chiri kuitika. Nyoka ndokufamba ndobva yaenda nhaika. Ndobva yanosvika pamba aivogara hako hatisati taherereka. Praise and worship enda henyu munozorora mondisiyirawo vaviri vanonamata. Nyoka ikati mwana achema nguva yakadii? Mwana achema nguva yakadii? Regai ndinoona semunhu anogara pedo nawo. Nyoka ndobva yaenda. Ndokunosvika ndokutukutira padho. Ndokuona kuti hapana vanhu vakuru. Mwana anga arumwa negange. Nyoka ndokuona kuti mwana adi arumwa. Ndokutanga kurwisa chii? Gangeriya. Ndokubva yauraya. Yapedza handiti. Ndokutenderera pamwana ichitamba. Mwana ndokuvarairwa akufara chabva chakotsira. Nyoka ikati chirege ndibude. Ndanyararidza chii? Pakunobuda nyoka iri kusangana nevaridzi vedu. Mai vatoona kuti maiwe wachiti kubhedha mugomu ngudu baba wachiti dandawo wachinotora rimwe riri nani. Nyoka iri kuda kuedza kuexplain kuti ndandafambira kuya kuzonyararidza mwana but hapana akaizwa. Ndobva yapondwa. Ndobva yadii? Vapinda mumba ndokutora mwana ndokumhanya muchipatara. Ndokunosvika muchipatara chiremba vakati no, hapana kana snake bite. But mwana arumwa negange. Vadzoka ndokuona gange riyani. Ndokumhanya naro zvakare kuchipatara. Zvikanzi gange rarumwa nenyoka. Toparidza here. Toparidza here. Mai vakati zvinotaura chakaurairwa nyoka hunhu hwayo.
wainozivikanwa nayo. Chatakaurira paCrusade Band, pane vane hunhu hwenyoka. Saka chero ukaita zvakanaka hazvionekwe. Asi we need a fresh anointing yekuti kana ndaitawo zvakanaka ngazvionekwe. Hunhu hwako ndo hwatiri kuda kuchinja. Hunhu ndo hwatiri kuda kushanda nawo pano. Tawawedza waita zvakanaka, mweya wacho unongoita kunge waita zvakaipa. Tava uri nyoka. Tichibva pamusangano weFresh Anointing, itawari mweya wenyoka handibi wekungoti handiona anoda kurowa musoro. Ita ameni Satani abweka. Padagonawo nganditendwe. Padaita zvakanaka ngandiappreciatwe. Ita ameni Satani abweka. Takaurayisa nyoka hunhu hwayo. Saka tatisiri kuda isusu kachihure uchinamata. Ikanga kachihure ndo katisi kuda. Henge wakawanikwa, henge usina, henge uri kuramba, henge usiku. Chihure ndo chatisiri kuda. Hunhu hwenyoka. Chero hure rikaimba, hatina ine kuti raimba. Hunhu hwenyoka. Ndo hatisiri kuda kupraise and worship. Hazvina basa kuti munhu ane mari. Mari dzake hadzina basa. Fokoro nemari yake. Chatiri kuda hunhu hwemunhu. Mari nehure hazvipindirani. Machemberezwa zvaibata. Chinongondisvika. Ndachika. Ndauya nenyaya yehunhu hwenyoka. Ukavaona izvozvi unongoti chemberi. Kungoti yama. Toda kuramba chemberi dzine mabhenteni. Toda kudhila nehunhu hwenyoka. Shaiwa kuti musikanei. Simuzeni fesi. Kuroorwa anoda, asi chihure anoda. Ndiani anoda kuroora hure? Ndiani anoda kuroora hure? Ndauya manerano kuzodhira nehunhu hwenyoka. Isati yaroorwa nehanzvadzi yangu. Fresh Anointing. Yecharacter. Chero ukadzidza, hatina basa nedzidzo yako. Iwe uri muparadzi wekereke. Iri harina maameni. Iri harina maameni. Amai vemubagava neamai chaivo. Vane murume mumwe chete. Vanonyukira murume hwani. Baba vababa chaivo. Chembere yowa chembere chaivo. Nyoka haina kuurayirwa zvakawanda. Yakangourayirwa hunhu.
Kirike gaite vanhu kwavo. Vanhu vanotaza kutendeuka kuAnglican nekuda kwako, kuRoma nekuda kwako, kuSalvation nekuda kwako, kuAFM nekuda kwako. Baki wapedza wouya utinyembera pano. Yatita auraidza nyoka. Yakaita zvakanaka. Yanyararidza mwana yakuruma gange rafa. Vati zvainozivikanwa ichiita. Ngavatibatsire pamusoro peuyu. Vaingondiziva ndichitamba vanhu rafu ndashanduka. Ina handina kana dambudziko newe. Yava ina handizvi cheguru chako. Ndine mari yangu inoudzwa nehurumende. Ende kana ndabaya. Ende kana pana hatini waanditeerere. Room number 403 muholiday inn. Nokurova physically. Nokurova kuti spiritual. Kana ukasvotwa tendeuka. Kana ukarwadziwa pora. Tiende kudenga. Vanhu vachisvika havana kufunga zvenana kuchema. Wakamuchikotora waiye wakati wasikana yarasika. Muridzi wayo ari kutotambura naye. Tedzi ini muribvunza kuti ndiani? Kana Tedzi kwasviba ngatiisei mumba idzigwe. Asi mwana haina kunyararidza. Tatorerwa gwai ikareka rayo. Iwe munhu anodikika iwe uchibva pano. Iwe munhu anogamuchirika. Aimona munhu ane mani necessary goods. Ndoichatingatenga munamato weRoma. Uchikwazisa mayeredzo pano. Kuti gazo imari yemusara mai mashesha. Musangano unonga ukuchinje. Kuti vamunzo handichada. Kungosvotwa handichada. Kungopinduka handichada. I want to be an approachable Christian. Ita ameni masatanisi arwadzi. Ranhasi Jackson. Kana ndakwenu. Kana uchiremerwa nekuya kuholiday inn simuka izvozvo. Taregereza hwai kuti iurawe hunhu hwayo. Very quiet, very soft, very welcoming. Wayanzi enda ndobva inoita. Nharo dzaunadzo izvo. Nharo. Ndaitazama paWhatsApp zvikazi kune dzimwe nyara dzine nharo inenge tray yemuPick n Pay iri kuramba kuona. Tiri kuda musangano unodzokera wachidza character namararamiro nehunhu nemoyo wamumwe munhu ari pa. Zvinobatsirei kupfeka sutu? Vana kunyanya wezviziviso Mwari vakubatsirei. Nimwe vanhu vari serious nekuna mari. Techiwe
kuzwa zvisimbiso chimwe chachiti dhara iri rine mhopo wapo vana vaKristu kwavo uchimira pamirapo vanhu vanenge vachida tourisi kunewe kuti ndakambofamba nawo nepapa ndikadzika nepapa ndabaiwa moyo chititire mushe kana wada zvamwari waita zvamwari kana wada zvapari waita zvapari taramba vaKristu vanodhaya nutavanhu vamwe vakauya vari right iri clear water ndokusvika ndokusangana negogodera riri muno rikatanga kudira orange grass fresh anointing rega kudhaya nutavanhu vasingade siya vasingade vanoda mwari siya vane mwari vanoda kushandira mwari siya vashande vatanimwa iboko namazukuru vake namaagenzi ake vanheramuno tauya nehasha varoi out mahure out mafa out vanyei out kuridza nziyo dzechechi hakusi kutendeuka unongoona kuti iri kuridzwa but hazvisi kuenderana ndosaka muchizoridzirwa panext door indakaridzirwa nemurume wangu aonawo kamakahonoka ndanga ndisati ndichiri nako ndati wamfundisa ndobvaisa dhiski akati ndasaiwa pamire taipo wamfundisa waunoshaya pari ukaenda kumakuwa ariko ukaenda kune vanosondora ariko ukaenda kune vanonamata ariko ukaenda kuidesesheni ariko ukaenda kune vanoti huremure ariko ndasaiwa ndevane hasha ndati ndikavhumuriswa kudai ndaiona box
Saka baba vane zvavanga vanofunga kundiita umwe musi. Wazvongora kuti hazvitaurike zvazvo. Ndokwakandiridzira iyoyo. Ndega ndikaona kuti I need a fresh anointing. A fresh anointing. Kuti marriage yangu iri muzita raJesu amen. Why haina kurawo? Nekuda kwehunhu hwako. Vatari papipa kuti hunhu hwako ndo hunowengwa navanhu. Vanhu havana kuvenga iwe. Vati hunhu. Ita ameni mweya wachivasha. Kuti vanondivengere. Totadzawo kuvenga sei? Mwerengo weshoko ndo wandiri kuti bhuku izvizvi. Vatongi chapter 40 verse 6. Ipapo mweya waJehovha wakauya pamusoro pake nesimba guru. Mweya waJehovha wakauya pamusoro pake nesimba guru. Akaibvambura sembudzana. Ndokubva abvambura shumba sembudzana. Zvino wakanga asina chinhu muruoko rwake. Asi akabvambura asina chinhu muruoko. Asi haana kuudza baba vake kana mai vake zvaakanga aita. Haana kuudza baba vake namai vake kuti ndauraya shumba namaoko. Basi chamuuraisa shumba pane mweya uri pamusoro pake. Aindaiva nini rimwe racho? Vatongi iyeyo pachapter 15 kubva nayo pa4. Yes. Ipapo Samson akandobata makava ana 300. Apedza kubvarura shumba muromo akandobata makava 300. Chizvo musasiya chihuna kamera. Vanhu ndozvavanenge vakupara madhiski maraimesa anyika kuti makava iwa 300. Ande Akatora mazhenji akabata makava 300. akabatanidza miswa miviri. Ndokubata muswe 1 makava 300 akapanga. Akamunyirira Samson. Achibata maviri achisika. Achibata maviri achisika. Gongare pani gongare po gongare. Gongare pani gongare po gongare. Jesus is gongare po gongare. Kana mweya wa Mwari wagara pamusoro pangu. Unondiitisa tumwe tunhu turi. Makava 300 aine discipline. Akaita sezvanezvi. Akamirira kusungwa. Achisunga tu asungwa acho achidisciplinika. Tutu. Hande imba mini. Ndokuisa zhenje pakati pemiswa miviri. Iwo haimba mshi. Aita discipline 150 kana asungwa tutu. Ndokutsvaga marasha. Ndokuisa pamiswe. Iri richiswa rasha richiramba rakangodaro richiti Samson. Samson dai achitiudza zvekuita tikurumidze kuenda. Vanomirira Jehovha. Kana family yamari yapamusoro pako. Zvisingazika muchiita discipline, zvinoita discipline. Tuwaiswa rasha uramba akadai. Achire. Zvino akatungidza mazhenje. Yes. Ndokuaregedza akapinda muzviyo zvavaFiristia zvakanga zvigere kukohwiwa. Akapisa zviyo zvakanga zvakaunganidzwa. Akapisa hasi Samson. Akapisa makava.
tumwe tunhu so hazvitwe newe iwe unongofuridzira mhepo yakutena unodhina nezviri kuredza handu before this woman was created. Before I married change, we need a fresh anointing. Enjoy musimba dzavo itameni vanachiyera varwadziwe sei murume ndizvandoitepi nemai inouya kuchechi kudaibva apa nekudzidza haina udoko nehasha hazvisiyani utarise munhu ane hasha uone level of education ndatuka here saka varume vanozongozwa tsitsi kuti wodi ikoko nekomesi iyoyi tobaita here we need a fresh anointing inonoita kuti mudzimba dzedu mufadze taishandira mariso kati pane zvatakaitwa tikabva panzvimbo idzodzo samusoni anobva nekuda kwemabhebhi chete uzakomuredi wari patwiba kuti imi makabva nekudake zvinobvisa mazodzo yaMwari zvakawanda. Mari chaiyo inobvisa vanhu pazodzo yaMwari. Mazivano vanhu vakuda Mwari kudarika mari. Kudai raitenwa nemari denga. Amena ipinda ririko. Paula naye seiko. Yasha. Kusikana nezvaunazvo uchitenda kuti Mwari vanondipa zvishoma nezvishoma ikameni sakanabweka. Do not compete with anyone else. Anointing yaMwari yakabva pane mumwe murume atemera zvinhu zvaakanga akandotora akati angangoenda asina zvati zvikati zvinorirarira nezvinochema mumashure mako zvii kasari kakuba kuti mabiri ako ezvi yakatiparisi umwe anobva pamberi paMwari nenhema tiri kugara naime pamwe takataitambura kumusha saka kuti ndione kukwata inini hanzva dzangu ndaingogadzira nyaya ndasvika kunyanya kwana kudzaichizondo kwandaiyotaurira maaa tonosvika totika ndieni vakadzidobva kadya mwana akasheka hatine here vanhu vakadaro vanotaura nhema. We need a fresh anointing. Taura zvavaona zvakusiyana nazvo ikameni satanabweka
Mari kana achitaura newe kudai unotora zvishoma zvimwe zvacho unyatsobva kuti kuvhara ranhasi rakaipa nema varume vakanyemberwa. Hallelujah. Chii chakakubvisa pazodzo yaMwari? Chakakuti you need a fresh anointing. Zvakaita sei? Zvakafamba sei? Vamwe vakabviswa pazodzo yaMwari navanhu. Amen. Yes. Vanhu vari grafuka. Munoziva here vanhu? Vanhu muchayo. Ndogara ndakatora testimony yangu yekuti ndakatadzwa kuimba muchechi neimwe mai. Nevamwe mai ndanga single mother manje. Kare kama single mother haisaonekwa mushi. Waiita senge wakati when I grow up I wanted to do this one. Kana kuti kufiwa. Masingle osaigara akafundiswa makumbi. Kana usina chichari waicho chiriki. Shiwa ndakambopedza kubheri ndikati kana usina dhimoni nechihuri kana wakanditarisa kudai munganyanyonei handinonedzvisika kei ndakamuitawo muchechi oza shenzeku kuna muchikotandira kumuripirwo kune vanhu kune rumwe munhu wandiri kuparofita manherano akabviswa pazodzo rokuramba umwe munhu manje manherano munhu yega afinurwe manherano munhu yega atiniwe ndakudzokera panzvimbo yangu ndikave nisatana apweka vanana vatete vari kuda kukurambanisa nemurume zokera unoti handiende zvekunhanya kana mama kati ndinoenda mairafa enda unodyara muriwo unoratidza kuti unoda kutoudya nekumengo unoratidza kuti uchaibva ndiri pano rega kubviswa pamberi paMwari nemunhu itameni satana apwekana munhu haana denga munhu haana simba rekukuuraya kana ukaurawa Mwari watendera munhu haasi Mwari vamweni havasi Mwari usatendera kuurawa nepuresha yemuroora muroora haasi Mwari itameni satana apwekana makabviswa pazodzo yamanga munayo navanhu mati orega itiende kudheko kudai chikanzi swerere zvidikomo mbe kusadzikama kwevakadzwangu ichasangani wakajaira ndikarawa mbembe ndichishumira Mwari akadaro iye ngarwadziwe impossible ngabuda aende kupresident ositi ndakamboburiswa kai nazi voice rangu handinakii saka iva vanoridza magibhoti ava ndo vakabatwa nedhimoni racho ukatanga kuimba mudaioti mbi kusvika wapedza himwe hure rake rikakatamaiko
ndizvichiti sundu netenderera ndichizvitenda nazvo kudai mufundisi ndokufarisa semunhu angatiri hana uyaidza kulota yange ichirwanikisa akati ndive mbiri vakandiitira vamwe vanhu havana kufara ndobva vanoudza murume wangu akati so mundevere uri right hanzvadzi yako iwe so haina sutu iyoyo iri kuti tinavo vakadaro pakati pedu asi rega kubviswa pana mwari nekuda kwemunhu itaameni satana apoekara saka indakadzimai ndakatidzimai ino zvinoti ngurunguru ndikadzimai ndikati toimbosana rega kufriziswa nomumwe munhu kumba une stress yemurume kuchechiwoyo watafuti stress yemunhu uwofarirepi ita ndirege ndifare ndifarire mwari ndirege
Hello.
kama nakaika sia. Nozvinoita vanhu. Kuti isima mama. Hausi kupuwa ena anointing yekuita case others. Hausi kupuwa ena anointing yekuita muzalamo. Anointing yaMwari ine blessing. Inorerusira vakaremerwa. Inonyaradza vanochema. Kuti ameni Satani apweka. Kana munhu wandakangokwazisa wo. Kalfa. Ndakazodemba mhe. Ndaziva kuti ndiani. Kwekuti amuona pafaro ndikukacha paona. Ndikaenda kuya kuzviziviso. Unoti itai kuya mhingi vari kudiwa namufundisi piri painformation desk. Tiite kuwandirwa kakwena. You are not blessed to kiss others, but you are blessed to bless others. Nekakutambisa zozo ya baba. Zozo ya baba ndiye kuitira vamwe zvakanaka. Haisiye kuti kana vakuitira nyasha udadire vanhu. Yada. Ndikati mama ndiri gerere. Sona kuti kwandiri. Ndikati ndiri gerere. Mai baba ndo the first person wekundiona ndiri spirit mwemo. Ndobva wandidana kugara nawo pamba pavo. Vakapomboterwa nevana vavo kuti akafira pano. Vachinibira chikafu vachindipa. But because my level andanda. Iye zvinanditi izvozvo. Ukauzondibasa nonyatsobvuka. Thank you, Mama. How are you? Oh, what you put on the what I'm going to do? All of the chickens, most I'm going to do. Nobody want to be someone. I want to put a revenge. I'm going to Sakandati wakabva sei panoiti nyama chibvunza atiwa kuti ndokwakuze nyaya kaanokupa nguva yekutaura taura nei kuti vakabviswa nani Pazvinhu zvose uri mukundire kupfurikira chingwa chingakuparadzanisa nerudo rwaMwari pazvinhu zvose uri mukundire kupfurikidza nhamo ingauye urwere hungauye asi inini handidzokere shure But murume anezodzo yaMwari anobata makawa 300 makawa acho vaita tipi pane rano
Wozviudza kuti ndirwirei. Hallelujah. Chaari kuitira zvose izvozvo ibhebhi rakaratora. Usati kwatika kuti corporate zvakuri kuita zvose izvi pakaitwa sei. Uye muri kuzviitira. Rega kuita chinhu uchiitira munhu. Ndakaona kuitira akasambozviona. Ukatostroka. Unofanira kuzviona. Otoenderera mberi nenyaya chii. Nezera kuti handisiroketwe nemunhu. Makava ndobva ateerera. Kana zodzo yaMwari yapamusoro pako, unoteererwa nezvisingateereri. Ndobva yapisa minda. Samusoni. Ukabva ipapo akaita zvakawanda kana. But nerimwe zuva ndobva abatwa negirlfriend raidzi Delila. Rikati Samson, munhu wechikomana pano ngauye chop chop. Holiday in Maria. Kutsvagwa munhu waane anondibhadharira mumwe usiku. Dai chikutsvagei nhasi hamuna kuimba maita sei? Ndomba Delila abata Samson. Akati moyo yedu ikambowitirana. Samson kana zetu zikalonanawo. Maziso yedu akatarisanawo. Kana zetu zikalonanawo. Mama, just tell me. Some people are worried about you. You know, they just want to know where your power comes from. Sure, you know what? If you love me, just tell me. I never take my hand. I know it me. Oh,
ndizobhadharirwa dhebeti. Itame ni satana opweka. Yati rinobuda vadikana. Yati bvudzi rinobuda vadikana. Vakandotibvera vakaita zvavanoda nesu. I need a fresh anointing. Bvudzi rangu ngaribuda zvekumhanya. Varipo here pakati pedu vanoti zvokwadi anointing yange yamboita chimboti yakayaka zvakosadata rinoti pako murwere akafanana newe tiri kuonesa iye ane shuga iwe une HIV uye ane mhezi uye ane korera takaparidza tikati usauriswe muchipatara neumwe murwere vanoti anointing yange yaita. I need a fresh anointing. Yakaenda kama system aunoziva. Bati manerano Mwari ngavaristore. Jehova anoti mazisa haana. Hanzi basa rake rari kujaivhira vanhu. Achinakidza vanhu achitambira vanhu zvacho. Vakambokutambisa but enough is enough. This conference ngaichinji. Haikuona vachitambiswa navanhu venyu. Jehova anoti kumukomana mudiki. Ndiendesewo papila. Komana kadai vakaone majaivhi navo vanonyatsoita. Vati kiki. Vaya vakamirira kuti Samson achatamba. Kune vakarindira kumusha kwenyu izvozvo. Wakarindira kuti uchadzoka nenhumbu isina murume. Kati zvatopera manerano. Ndobva abata mapila. Kana tichienda kuBhaibheri shoko raMwari, mapila aya ndo anosimbisa imba. Ndava ndo anobuda mufoundation achikwira kuenda kumusoro. Tine pila redu rinonzi Jesu Kristu weNazareti. Kana waribata iroro rinodestroya. Chombo chinoparadza zvachose. Ndipo neakashandisa to restore his anointing and received a fresh anointing was there. Uyaiwo tinamate. Uyai tinamate. Uyaiwo tinamate. Uyai tinamate. Uyai tinamate. Uyai tinamate. Uyai tinamate. Uyai Jesu
wenyoka. Titi yakaya. I need a fresh anointing. Yamararamiro angu, yamashumiriro angu, yamapiro angu, yamanamatiro angu, yamaitiro angu zvakanaka kune vamwe, yamadiro avamwe. I need a fresh anointing. Kana waonayo anointing iyoyo, zvakambokutangira unozvitangira. Ondiwa here vana vaMwari? Mumwe muprofita anoti ndikuzwa kagore. Baba kuita rimwe gemu remoto. Ndobva ati Muzaya ndirikuzwa kagore. Kagore aka kune kumvura iri kuda kutonaya. Ende iri kuda kutonaya gadzirira muone mubari. Vari pangoro namabhiza ndobva varowa basi. Because iye anga ane soto yakairi pamusoro pake. Anonzi akatangira kusvika waiva nengoro namabhiza. Rega ndiprofite ndichipedza. Mwari ngavakupe simba rekutevera. Ngati Mwari ngavakupe simba rekutevera. Usatevera uchiti kana ndavabata ndinoda kuvakaurisa. Usatevera uchiti kana ndavabata ndichada kuvashairira. Tevera vakakusiya. Tevera vakakutangira. Neanoinjini yababa ndivo uchava kutanga. Hazvina basa uri last born. Favor yaMwari ngaikulongete. Utevere vakakutangira. Amen. Satana kweka. Amen. Mwechine kweka. Ndakatera ipo. Pane vandakasidzana wavandaona paTV. Chiringaziva chekutika chikakupata. Vandaiona paTV. Ndikaudza mai vangu wadaishandira muna weBhii. Kuti uyu ndakadzidza naye unozokana uri kusikana basa zvete ungopiyeka. Kuti uyu mama ndi innocent. Achitaura panews kuti when it comes to Africa but hazvina kundirwadza nokuti ndaiziva kuti Mwari vanotisiyanisa. Uye kune nyasha dzinotisiyanisa. Ndakaita chihausgero changu iye ari kwaari. Ndobva tazosangana paairport. Ikamani wandinasangana navo. Vaibhoti warova. Vaibhoti wachona. Uchasangana navo panzvimbo dzavasingatarisiri. Innocent yadrive. Wewe akatoperekedza boss. Ini ndini boss wake. Enda hai. Chazikiri. Kidai ino hai. Chazimushi. Chaziperekedzana. Tikati ndakabva mufenzi yekuperekedza vamwe. Tini wacho ndiri kutoenda. Tikatarisa uone Uganda. Fire Ethiopia. Kuna Mwari anosimudza manombe. Kumbira zozo iyo. Ndikuti ndoda kuteerera. Kanzwanakiri muri. Waizoka ndichiye pamashure. Ndikatika passport. Ndikati ino zvawaiziva ndiri zviya izviitwa nenhamo. Sezvinotaurwa chidzikata tinenge chii. Iti chanoparidza Jesu nerurimi rwandinogona. Ene zvechionera mwiri wavheti. Mapasititenzi nemapururo nemachi. Vanhu vakanzwa vakati amen. Vakarovakanzwa vakatana kuti. Nyasha ngadzindisiyanisewo. Navamwe vangu. Tokona mabosi. Bosi wacho ndobvabvunza. Arabvunza tiri. Bosi wacho vanenge vakwane problem. Ndawo kana umayasa ndaza ungana musikana. Vamwe vatopenyera. Vasiri Jesu. Akamedza vaviri ndikapenya seko. Waiwepi. Akasima rezikadzire ndimunhu. Miedzo inouya, but resist the
introduce her to you. Kana gathering everybody comes on back. Anointing everybody comes on back. Are we just Jose? This is my classmate. I got done in 1995. I've been getting a high catch to boat. Chaita ora shokutu boat. One words go on over. Sorry, I'm amazing. I'm going to get a yap and follow back. You know, to answer Cameron, who never wants you. But the government wants you, a better border. Unobva kupi kuchiri kupfugama tikati madzimai akawanikwa Innocent ndobva atoenda taingoona kuti baba vanga vatorwa muori kune zviri kukurasa pabva pane zviri kutokudawo kuti Mwari vatipekeseke anointing. Yataiti tikasangana neshumba taibvarura, tikagumburiswa taidambura tamu, magete taitambura tichienda nawo, tikagumburiswa taibata makava, tichipfuta moto minda yavaFiristia uchicha. Simba racho rakaende. Ngaridzorerwe madera. May the Lord restore your strength. May the Lord restore your heart. May the Lord restore your life. May the Lord restore everything that encompasses you. Chirubuka. Saka tunakushika patinoimbirwa. Uyaimbe mwanangu. We worship. Tinoza miswa kwazo marina mama samakuru iwaya kaita itiwane wanaiwose aleni
Say